maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kuuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana wagara waka subscriber, please comment and share this video. Nasindana nyaya ye creator muri Zimbabwe, creator na Madam Boss pana wakawanda ndafunga muruizi nyaya kuti maZimbabweans akawanda akanyudzwa mari dzavo ne platform yenzi creator muri Zimbabwe. Saka ndofunga creator mazuva yakalaunchwa Madam Boss vakashandiswa ne creator ku advertise business iri. Madam Boss vakashandiswa page ravo for advertisement ne creator. Zvinova zvaita kuti vanhu vaende kuna Madam Boss vakabatisa mapanga vachitaka joina creator nekuda kwenyu Madam Boss ndimakange maadvertiser business iri muri Zimbabwe. Madam Boss vazoishua statement panyaya iyi, vataura vakati vakazama nepavagona, management yavo yakazama nepainogona kucheka kuti creator vanga vari authentic here, so vakazama nepavanogona vakaona kuti zveshuwa vanhu ava vainge vakarongeka vane maoffices avo pajoina, uyezve vaishandisa one of the biggest communications company muZimbabwe inova iyo Econet. Saka ana Madam Boss vari kuti mushure mekunge vaona zvinhu izvozvo vakabva vafunga kuti company yakarongeka muri Zimbabwe. Madam Boss vari kuti vanga vasingaziviwo kuti matsotsi vanhu creator manga ari matsotsi. Madam Boss statement yakaishuwa asitaura kuti Madam Boss vakatojoinawo iyo creator iyoyo. Saka kutaura kwatiri kuita kuno vatinotsvagawo muridzi weCreator kuti mari yavo idzorwe muri Zimbabwe, asi vakumbira ruregerero kune munhu wese akajoina Creator kuburikidza neadvert ravakaisa papage ravo nekuti vanga vasingazive. Ndo nyaya yatatakuigirai nhasi muri Zimbabwe. Kommentai zvamuri kufunga mucomment section panyaya muri Zimbabwe.